I'm Kathleen, and today ndoda kumbopindawo munyaya dzimwe dzevamwe naika ndimborobara ndichimanya ndakadaiso ndichiteera dzimwe nyaya nhasi, saka ndichaona kuti chii chichaitika. Semwana musikana, a girl child, ndiri mwana musikana, ndiri amai, ndiri gogo, ndiri tete, ndiri ambuya, ndiri gogo, magogo, great grandmother. So nhasi ndoda kumbotaura nenyaya yekuti madzimai mazhinji including me, nekuti ndikasataura yangu inini nyaya vazhinji vanotadza kunzwisisa kunzi vanenge vanongotaurisa, but ndoda kuedza kutsanangura nyaya iripo yanhasi. Kusanganisira inini, ndichitanga inini ndiri munyori, ndakanyora bhuku rangu rinonzi The Super Power of the Girl Child, and pabhuku iri ndainyora zveupenyu hwangu chaizvo zvakaitika mukati meupenyu hwangu. Ndinorangarira ndawanikwa nemurume aishanda zvikuru, aiita basa rakawanda, aiwana motikari nyowani dzekuti aibvisa mapepa. Kuti kare nguva yedu kwanga kuchine ainzi mapyuzha, saka I remember akambotanga iri sidhani kubva yazoita hombe yachona. Saka motikari idzodzo dzaiuya dziri nyowani, kureva kuti munhu aishanda akapedzisira ane marori, aitakura zvidhina, aitakura jecha, vanhu vachivaka imwe area yarisingakwanisi zvangu kutaura nezvayo. Asi nenguva iyoyo zvakanzi kuri kutengeswa mastands, takaenda tese ndikatonomira ndichitsvaga kuti iyi pakona inenge hombe, inenge ine yadhi yakati kurei kumosaidhi uku, tikazovaka tikadai, tikazoenda pane imwe tikaenda pane imwe, tikatenga mastands matatu. Chiripo ndechokuti mastands aitengwa asi ndisingazoti azobhadharwa here, uye kuti anyorwa zitawo rangu here, so that mangwana ndaigona kuzomirawo ndichitaura kuti iyi ndeyangu, iyi haisi yangu. Zvinoitika nevanhu vakawanda, nemadzimai akawanda, including inini wachona, because ndakuzvitaura iye zvino nekuti ndakazoona zviri zvinhu zvinokuramba zvichiitika, uye vana vasikana tinoramba tichidzokera mumashure panzvimbo pakuenda pamberi. Saka inyaya yandiri kuedza kuda kutsanangura. Why ndauya nenyaya iyi is because pane nyaya iri kuita ichifamba yekuti varume vanozofa poya vana, but in my case hapana vana vakauya murume wangu afa, because vana vakanga vachitoripo nechekare, saka hapana mwana akazouya later on. Saka vana ava nekuti vakanga varipo kare, uye ndabuda mukati memuchato uyu, handina kuzomboita pfungwa yekuti ndoda kuenda kunoona kuti zviyaizva zvatakatenga tese zvakazoita sei. Chandakacherechedza ndechekuti ndakamhanya neupenyu hwangu, ndikazvibvunza kuti ndinoda here kumirira kunobvunza kuti saka ini ndiri kuwanei, because ndakatoona kuti changu panga pasina, nekuti murume akaroora akachata ndichitoripo ndichitori pamiri pemwana wechi4 watanga taakuita wechi4. Saka ndazoona kuti muchato wakanga usiri pasina kwauri kuenda, ndakafunga kubuda, ndikabuda mukati memuchato iyoyo. So kuti ndizodzokera ndichinobvunza kuti saka koimba dziya dzatakatenga, and I remember pamwe pachona pekutanga pamwana wedu wechi3, murume wangu akaenda kumba kwataigara, akasvika akatakura furniture yese, hembe dzangu dzikasiwa dzakaiswa pasi, zvirimo mubhuku rangu Super Power of the Girl Child, riripo paAmazon. Ndakasvikowana mbaka dzangu dzakaiswa pamapepa, dzakawaridzirwa manewspaper eMaherald. Ndikatosvikawo pasina kana magumbezi, zvokuti musi wandakasvikapo nevana ndakatopiwa magumbezi nemaneighbors kuti ndiwane chekufuka nevana. Ndakatopiwawo zvakare mapoto ekuti ndibikire. Amene vaya vanotaura kuti kune mhepo dzezvinhu izvozvo, inini zvangu hazvimo. But chandoda kuti ndeiedza kutsanangura ndechekuti semadzimai pane nguva yatinofanira kumirirana naye, ende pane nguva futi yatinofanira kutaura nezvazvo, because I remember takaenda kunoona firimu inonzi Neria rimwe gore. Neria airakidza kuti akatorerwa zvinhu zvese nanabankuru nani veukama, tiri kuzviona zvichiitika nanhasi.
like in the instance yekuti tine nyaya iripo iri mudariro right now yemwana waMutukudzi. Inini semwanasikana ka samai zvakare I feel kuti ndiri justified kungoisawo izwi rangu pamusoro penyaya iyoyo nekuti inyaya yatagara tichiona mukati memafamilies, mukati medzimhuri dzedu matinoroorwa, tinowanika tichipinda mukati menyaya dzakafanana naidzodzi kuti waroorwa imo pamwe hautikopindirana nenatete, hautikopindirana even nanaamwene. Unogona kunge uri munhu kwaye but usvikosvika pamhuri isiri kufara, zviri natural sometimes. Unoda kungozvitarisa sezvazviri, wozogada kuzvitarisa uchidzokorora mashure, iwe unopedzera usingazogara pamuchato iwoyo nekuti zvinongokonzeresa kakawanda. Saka nyaya yemwana wakaMutukudzi yaAaron, inini I just want to put my word through this one because mwana uyu kana ari mwana waMutukudzi anofanira kuitwa DNA test because yako kare vana baba vaigara vasingazive kuti vana vavo here because ndopataizoona mwana uchizonzi hana baba hana chii, asi iye zvinezvi because kwaane DNA inotori approved irimo muZimbabwe. Zvanga zvakadii mwana kuenda kunoitwawo DNA kutoti amai vava vakasiyiwa mukadzi waMutukudzi akasara akwanisa kunzwisisa kuti murume wangu akafa but sevarume handitoga tichizva kuti hanzi varume vanongoita zvese takatozvepa approva isusu madzimai ndisi takaapprova nyaya iyoyo kuti kana murume anongoita zvese bhozi dai waida kungoramba waingoti unoziva chi kana unoda kuroora mukadzi wechitu ini ndakufamba sara uchiona zvokuita woenda. But we actually take our time because tinenge taane vana and then we continue to stay in that situation. But minoona murume anenge achijamba achisvetuka achiita sei and achita kudaro nguva iyoyo ngatichiti nguva iyoyo kwanga kusina DNA. Saka nguva iyoyo mukini gamba redu Mutukudzi akazviona zviri right kunyarara kusvika pamwana iyeyo mukomana mukuru vatova babawo vane vana vavo. Amai ava vakagorambawo futi vakanyarara. Ndine mubvunzo pana amai because amai vanofanira kusvika papoint yavanoona kuti mwana wangu akura. Isu tinogara kunyika dzevarungu vanoti ivo vanomirira mwana wavo kuti asvike kana age ye 12 years vomuudza kutaura kuti anzwisise kuti haazoti mangwana kwamuna kundiudza wani. Saka mwana waMutukudzi kuti asvike makore 40 handizve ndefunga 40 ozosvika pekuti ane mukadzi ane vana. Saka akura kuti Mutukudzi akafa akasiya mai ava murume uyu aane vana aane vazukuru vaasina kuita acknowledge. This is the disadvantage inoitika panyaya yevana. Ndosaka muchiona vana vazhinji vachigara vane this trauma yatinoti childhood trauma. It's real because vabereki vazhinji vanoignore that point yetrauma. We don't need to ignore this. Mwana uyu anoda kutaurirwa kuti anofanira kuenda kunoitwa DNA test nezvikonzero zvekuti iripo DNA testing. Ende tinoda zvinhu zviri zvakajeka zvinoita kuti mukadzi waMutukudzi asvikewo paanogutsikana nekuti zvinhu zvacho zviri kugadzirika zvakanaka iye zviri pajekerero because hapana chokuvanza. Anogona kunge ari mwana waMutukudzi ehunde, anogona kunge asiri ehunde, but hatingangoenda kunotanga kunosaina nekuenda kumakotsi zvisina kuitwa pajekerero. Iyo DNA yacho yavapo. Inini semudzimai ndakaona firimu rinonzi Nerea ndakachema misodzi zvekuchema zvezve because ndakadzokera kumashure ndikaona history yangu iri yakafanana neyaNerea. Ini ndakabuda musha uyu ndisina kana chinhu. Ndakatora mashitibed rakanga rakaboka because panga pasina cheuviri pakati pangu nemurume wangu but ndakagara ndichifunga kuti pamwe zvinhu zvichachinja. Sezvinokuita madzimai akawanda tinoti zvichachinja. Pasi vamweni vangu vainditi zvinochinja ifunge keti ndozvazvinoita varume ndozvavanoita. Saka ndakagara muchato iwoyo but uri muchato wairwadza. Saka ndakazoti ndakubudamo nevana ndakatora shitibhedha ndakawaridza panze kudai
ndikatora majindadzi mazvihembe zvevana zvange zvine mazvigamba zvaisonererudzwa naamai vavo naamwene vangu ndakaunganidza pachizambia paipai ndikasunga ndichikanda mwana baba vangu kuti ndibve pamusha iwoyo. Saka ndakazongobva handina chandakabuda nacho mumusha uyu, handina futi chandakazomboteera kuti ndizive kuti ko dzimba dziyadziya ndakabuda inini ndine vana vangu vatatu nemukomana mukuru wekune imwe imba. Saka with 4 children I looked at myself and I realized it was me who was important in this life, and it was me ndaifanira kufunga nekuona kuti vana vangu vakura. Ndakaenda kune koti yekutanga pamwana wekutanga, baba vake vakasvoramba kuchaya kubhadhara child support, but vainyatsozva kuti mwana ndiwavo, asi vakaramba kubhadhara child support. Handi munoona? Saka zvinhu zvinoitika zvatisingakwanise kuzodzokorora, ende futi tichizoramba tichitaura nezvazvo, because tinosvika patinogonya so tofunga kuti maybe it's okay. In my instance, I told myself it was okay. I was not going to fight for anything. I didn't need anything from that family. I didn't need anything from this man. So I moved out and I walked away. Mutsindo wangu wakarira. Ndichibva ipapo ndakazviudza kuti kana ndanofoira vana vangu kura kuti havasozoenda kuchikoro. Kana ndanofoira vana vangu kura kuti havasozowana chekudya. Kana ndanofoira kura kuti vana vangu vachazenge vari vana vari poor mangwana. Saka it was my duty to make sure kuti ndanga ndisingazosiya mwana anoti ndakarerwa namai nesingle parent. Amai vedu vakatisiya tiri poor. Amai vedu vakatisiya tisina chinhu chandakarumira mukati meupenyu hwangu kuti handindi kusiya mwana wangu achizoti bosi takakura tiri varombo. Kana achida kuzotaura zveurombo ngataure zvokumusha kwavo, but not from my side. Ndakazvipa mutoro wekutakura vana vangu kuvadzidzisa nekuti vave zvavari zvinasi. Pasina munhu wandinobvunza kuti kosaka mwana wangu arara nenzara, kana kudzokera kuna baba mukuru kuti baba mukuru mwana wangu ane nzara, kana kuzofonera tete vana vangu ane nzara. Chinhu chandisina kumbofarira mukati meupenyu hwangu. Saka inini hangu, because ndinotaura zvevanasikana, ndibvumirei kutaurawo nenyaya iyi, ndingobvunzawo ndingonzwawo mhinduro dzakanaka. Do you know what? Tinofanira kunge tiri vanhu vanokwanisa kutaurana zvakanaka nekuremekedzana nekupanana mazano chaiwo kuti tive vanhu kwavo. Tsika nemagariro edu emaZimbabweans, tinofanira kunge tiri vanhu vanotaura zvakanaka, tinoremekedzana zvakare. Uye kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, tinofanira zvakare kutaura nezvazvo. Ikodzero yedu kutaura nezvazvo. Arona anofanira kuenda kuma-DNA tests so that Daisy awane kuzorora, awane kunzwisisa kuti mutukudze semurume akaenda akanoita mwana panze pemuchato wavo. Saka kune mwana mukomana mukuru. Zvichida hasi mwana wekuti anganzika anouya kuzotaura zvinhu. Mukomana mukuru anga ari kwaanga ari. Unless kana anga asinawo chaari kuita achida kubatsirwa, kana Daisy azoona kuti pane zvinhu zvakagadzirika zvine bepa riri pajekerero riri kutaura kuti mwana wamutukudzi, zvakaipei kuti amupewo kana pane chiripo. Inini saamai ndangofunga kuti ndataura nezvazvo. Ndichazonzwa zvamunenge mataura. Taurai panapa muripowo mamessages. Munditaurirawo kuti zvakanaka here zviri kuitika pamwana anonzi Aaron. Mwana wegamba redu, legend wedu. Sekuru Samanyanga amutukudzi. Vana vari mumusangomo kune baba vakawanda, vachiwanda. Vanenge vari mumishato vachinochita, vachinobata vamwe vakadzi, vachita vana. Saka vozoti kana papaipai vana vavo vachibuda seizvi, zvaakusara zvaakunetsa ibaba havachisipo. Saka pari zvinhu izvi, mwana wakamutukudza anofanira kuenda kuDNA. Ndochokwadi. Taonana zvakare next time. Subscribe to my channel muchiteera kuna gogo. Ngatibatsirane, ngatitaurane chokwadi mazvita.